JT ane ma1 JT anopisa zvake zvamanje guys. If you're new here Bombshell television ndokumirisawo kuti subscribe pa channel yedu Bombshell television musha ma latest misho zvinopisa zvega guys. Pane nyaya ndayanayo ndisandapinda munyaya yangu kana ndichingamidze avo vakasubscribe kudhara newe wasubscribe nhasi muzwara nhasi ndongokutendai ndichiti Mwari wawedzere murambe muchiona mavideos edu nekushare nekulike ndokumirisawo kuti mulike this video. Zvinobatsira kuti isusu tuwane simba ndozvinobatsira kuti video redu rionekwe nevanhu vakawanda nekureshare nekukomenda zvamuchafunga nekureta this tune ya Voltz JT rinyowani risati rabuda asati rarane zita bada kuti mungonzwe motaura kuzvamunofunga in the comment section below kuti ingoma ndandi here kana kuti ingoma zvaro riri pakukundikana but mukomana zvanga ndo believer maari awanzokundikana. Iona video iro muundudzo in the comment section below. Thank you. My face, being good with that dust. But Jesus never tell me. I'm gonna tell you, baby, I'm